Mutungamiri wemain opposition aiwa iri credible munyika yeZimbabwe Advocate Nelson Chamisa azotaura muzora nhasi one Sabbath day yamunoziva kuti aiwa Nelson Chamisa anoshaya award. Vamwe zvavanoti Nelson Chamisa ngaite zvake zvekuparidza zvimabhebho vhizisi akasiyana zvepolitics, but ukanyatsotarisa mashoko anotaura unoziva kuti panapa pari kutaurwa mashoko anobata bata. Sanapeda mashoko anobuda achikriticize aiwa utungamiri hwenyika yeZimbabwe. Unobva wasubscriber, wolaika, woturn on the bell icon. Tikuenda paendo pake Chamisa anyora achiti a merciful man versus a wicked man. The merciful man does good for his own soul, but he who is cruel troubles his own flesh. The wicked man does deceptive work, but he who sows righteousness will have a sure reward. Proverbs 11:16-18. Blessed Sabbath. Mashoko anopasiwa naNelson Chamisa muzora nhasi une Sabbath day achiti aiwa chakashata chinongoitiwa nemunhu aiwa angava a leader aiwa aringochiita on himself. Chakanaka munhu chaanongoita, chakanaka chaanodyara aiwa ndo chaanongokohwa kunaka kwacho. Anouya panapa achipa egarandi achiti aiwa mukaona zvakanaka zvinoitwa nevamwe venyu kana vatungamiri venyu aiwa don't worry, they are just cheating themselves, vari kungozviitira zvakashata pachavo. Mashoko anoburiwa achitaurwa naNelson Chamisa zvatoona nyika yeZimbabwe iri pacritical point aiwa patinoona kuti panenge paturning point papeak chaipo. Tiona nhau yesuccession aiwa ichitsviridza ichinetsa nyika yeZimbabwe. Aiwa chimudze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Ndako mesection medu mufanira kusubscribe, like, and turn on the bell icon.